Jesu ari mufudzi anokudaidza imo mukati medangamo kuchine zvenzvimbo uya kuchina ziuno apo uchimutsva pinda muiro danga iro redi nderudo Jesu anodaidza mufambire uya zvino ari kundiregerera ini Jesu mufudzi wangu isusu hatingarasiki ndimwe nzira isusu hatingarasiki imi muri amutirasi Jesu ari mufudzi wakafira iwe anodaidza zvino fambi uya kunani kunze dambudzo uya unodanwa pinda muiro danga iro redi gerudo Jesu anodaidza fambi uya zvino ari kundiregerera ini Jesu mufudzi wangu isusu hatingarasiki ndimwe nzira hatingarasiki imi muripo imwe hamutirasi pinda usanonoke kunze kune mumi dzinozokuwadza dzakapanduka kwazvo Jesu ari mufudzi anokudaidza pinda muiro danga iro redi gerudo Jesu fambi uya zvino ari kundiregerera Jesu mufudzi wangu isusu hatingarasiki ndimwe nzira Jesu hatingarasiki imi muripo imwe hamutirasi gerudo Jesu anodaidza fambize uya zvino ari kundiregerera Jesu mufudzi wangu. Kaziwai vana vaMwari, toda kuchingamidzai mukati menguva dzino dzatatenderwa naMwari kuti tinzwe shoko ravo mukati menguva dzino. Musoro wedu wenyaya mukati menguva ino unoti uchadii nechidimbu chamazuva ako asara
regai tipinde mukati menguva yekunyengetera kuti Mwari vatibatsire mukati mepurogiramu iyoyi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusha wokumusoro kudenga, namuponesi Jesu nemweya mutsvene, toda kukutendai mukati menguva dzino dzamatendera kuti tinzwe zvimwe zveukuru hweshoko renyu. Tibetsereiwo kuti apo imi munenge muri kutaura, mukataura kamwe chete isu tokunzwai kaviri. Nyasha dzenyu dzitiringane, motibatsire kuti tisaita mberengera yekusarudza zvinoponesa. Mazvita changamire nekuti matinzwa mukati medzino nguva. Zita renyu rikudzwe, mbiri idzoserwe kwamuri pakupera kwerusando, tigoti Mwari vataura nesu. Mumbiri yaJesu tanamata nekutenda. Amen. Job chapter 14 verse 1. Chaona kuti kana takatarisa mukati menyika yatiri kurarama, kusaidi kuno, this other side of heaven yoga, inoti kana tikaita maChristmas akawanda tinoimbirana toti happy birthday to you, we wish you many more. But ukatarisa mukati medenga, kana denga rakatarisa mukati mekuwanda kwamazuva ekurarama, zvazvinoreva ndezvekuti tatapudza mazuva pamazuva atanga tiinawo mukati mekurarama. Kana ukaverenga zvakanaka kubva mukati meshoko raMwari, regai tiverenge kuna mapisarema, tinzwa kuti mapisarema ari kuti kudii pamusoro pamazuva, kuti mazuva eupenyu akawanda sei, nekuti patiri kuti kwasara chidimbo. Mapisarema wakare anototi pakati pangu nerufu panongori nenhano imwe chete. Saka regai tinzwe kuti mapisarema ari kuti kudii, chapter 90 verse 10 neverse 12. Regai ndiverenge. Mazuva amakore edu anosvika makore 80 kana tine simba, makore 80, asi kunyangwe achikudzwa ndiko kutambudzika nenhamo bedzi, nokuti gare gare aenda, nesu taburuka taenda. Ndianiko unoziva simba rokutsamwa kwenyu nehasha dzenyu, kuti mutyiwe zvakafanira here? Verse 12. Tidzidzisei kunatsoverenga mazuva edu, kuti tizviwanire mwoyo wakachenjera. Dai Mwari vaingakomborera kuverenga kweshoko ravo. Panapa Bhaibheri riri kutoisa pachena. Mapisarema aDhavhidhi ari kuti mazuva emunhu angararama, tingararama 70 years, asi kana tiine simba tingasvika 80 years. But kwose uku anenge angova mabhonasi. Muchaona kuti mazuva aya kana akasvika mukati meupenyu hwemunhu, changosara inhamo, kuchema hakuperi, nhasi pano parwadza, mangwana apo, zvose kunenge kwangova kudzingana nemhepo, panenge pasisina chiri nani. Munhu anenge akurarama, asi zvinetso zveupenyu zvinoita sekunge zvawedzera, nekuti hapana zuva rinomuka munhu ane makore akadaro asina paari kunzwa. Iko zvino mukatarisa, tanga tiri kutarisa pa 70 and 80, but iko zvino lifespan payadzika zvakadaro, muchaona kuti mazuva atasarirwa nawo tatosara namazuva mashoma ekurarama pamusoro penyika. Zvikanzi namapisarema aDhavhidhi, zvikanzi tidzidzisei kunatsoverenga mazuva edu, kuti tizviwanire mwoyo wakachenjera. Mwoyo wakachenjera hauwanikwe mune zvimwe zvose zvingafungwa navanhu, but Bhaibheri riri kuisa pachena kuti mwoyo wakachenjera unowanikwa bedzi kana tikaziva mazuva atasarirwa nawo, uye toshandisa mazuva acho zvakanaka zvinodikanwa naMwari. Jobho obva ati munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma panyika, mazuva acho akazara nekutambudzika, kureva kuti kana paine zvingazara mukati meupenyu hwemunhu, hakusi kufara, hakusi zvimwe zvose, but chakazara. Bhaibheri riri kuisa pachena, zvikanzi mazuva acho akazara nekutambudzika. Muchaona kuti mukati mamazuva aya, kana tikanatsoacherechedza zvakanaka, kuti munasoona kuti zviro kwazvo mazuva mashoma panyika, muchaona kuti mwana kana akanga aberekwa anopedza dzimwe 7 years, 6 years, 7 years akagara pamba. Kana anga ari kurarama 70 years, anopedza dzimwe 6 years, 7 years akagara pamba asina chaaziva. Ozoenda kuprimary yake another 7 years, oenda kusekondari achidaro. Muchaona kuti paanozosvika kuti apedza kuuniversity nekutorawo nguva yekuti agadzirire upenyu hwake, muchaona kuti anenge akutosvika kumakore iwayo, kana ari kuasvika kana achakasimba. But nekudzika kwaita lifespan, munhu anotofa asina chero kunyangwe kuinjoya zvaanga achifunga nekurangarira mukati memwoyo. Ndosaka Bhaibheri riri kuti
wese akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma panyika, mazuva acho akazara nekutambudzika. Zvikanzi panapa, kana uri kutarisa nyaya iyi zvakanaka, bhaibheri pariri kutiisira pachena riri kutibatsira kuti wese as long wakazvarwa nemukadzi. Saka riri kureva kuti kudii? Riri kureva imimi mhai, riri kureva imimi baba, riri kureva iwewe neni, kuti kana takazvarwa nemukadzi tose tine mazuva mashoma panyika azere nekutambudzika. Izvi zvinongosiya voga vasina kuzvarwa nemukadzi, but kana wakazvarwa nemukadzi zviro kwazvo unofa. Zvimwe zvose it's not certain, but kana iri nyaya yokufa it is very certain. Rufu rutoriko. Saka kana ruriko tingatya here, tingatiza here? Haizva kwete, but chii chatiri kufanira kuita? Zvikanzi tinofanira kuronga nekugadzirira zvakanaka nekuti rufu ruriko. Dambudziko rerufu nderekuti tinogona kufara sekunge kusingafiwi. Unogona kuseka nhasi, asi kana muganhu wasvika, inorehwa naJob chapter 14 verse 5, kuti munhu wose akatarirwa muganhu waasingakwanise kudarika, akatongosvika pamuganhu zvisinei nezviri kuitwa. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti aiwa, chero wangosvika chete pamuganhu hautenderwi kudarika muganhu wacho. Saka tose tine miganhu yatinayo, but the expiry date yakanyorwa kuseri kwatisingagoni kuverenga, kwatisingagoni kuona. Saka kuna vanhu vakawanda tichasarukira kuita noupenzi, but expiry date yakusvika kwatiri. Saka regai titsvage kubva mukati meshoko raMwari kuti Mwari vari kumboti kudii. Chii chatiri kufanira kuita? Kungoziva kwoga kuti tinofa zvakakwana here kana kuti hazvina kukwana? Kana zvisina kukwana, chii chatiri kufanira kuita? Ende ivo vanombofa vari kufanira kugadzirira zvinofanira kugadzirirwa ndavanani vanofa? Regai tivhure kubva mukati meshoko raMwari. Job chapter 21 itibatsire kuti vanombofa ndivanani, nekuti kuna vakawanda vanoti kana vakazvitarisa, mari iripo, dzimba dziripo, mota dziripo, zvose zviripo, vanhu vanoita sevanorivara kuti panyika panofiwa. Job chapter 21 verse kubva pavhesi ya 22. Ndianiko ungadzidzisa Mwari kuziva? Zvaari iye unotonga vari kumusoro. Mumwe unofa achine simba rake rose, akafara chose, ano rugare, wedza dzake dzidzere nomukaka, mongo wamapfupa ake wakanyorova. Mumwe unofa ane shungu dzomwoyo, asina kutongoravira zvakanaka. So bhaibheri riri kutisira pachena kutitsanangurira, nekuti kana tikataura nyaya yekufa, kuna vanhu vakawanda vanotanga kutarisa utano hwevanhu, kuna vanhu vakawanda vanotanga kutarisa kuonda nezvimwe zvose, but bhaibheri rangu harisi kuti kana wakaonda zvoreva kuti waakutofa. Bhaibheri rangu harisi kuti kana uri kurwara isaini yekufa, but bhaibheri riri kutoisa pachena kuti kunyangwe vakazara nesimba ravo, kureva kuti navana vedu vadiki, namayuthi edu, navose vachiri kutemwa dzinobva ropa, bhaibheri riri kuti kunyangwe vakasimba, kunyangwe zvose zvichiita sezvakanaka, bhaibheri riri kuti tose tinofa. Imbozvibvunza paugere kuti kana tose tichifa ende tisingazive kuti tinofa rini, chii chawagadzirira, chii chawaita namazuva acho, nekuti maKrismasi apindana takaimbirana tikafara for a long time. Gore roga roga pane paunoimbirwa wotofara kuti mazuva ari kuwedzera. Kunoku tati ndo kwatinoti happy birthday, we wish you many more, but kudenga vanenge vachiti mamu 50 maanga ari atoo mamu 20 atoo mamu 15 atoo mamu 10, asarirwa negore, asarirwa namazuva, asarirwa nesvondo. Izvozvo zvose zvinongozikanikwa nekuda kwemiganhu yatakatarirwa, but isu takazvivanzirwa. Zvikanzi panapa neshoko raMwari zvikanzi mumwe anofa akafara chose. Kana muchida kuona kuti zviro kwazvo vanhu vanogona kufa vakafara, ukabvunza kubva mukati meshoko raMwari, kuna vanhu vakawanda vakanga vari pakati pamafaro,
vachitozvifarira, but pakasvika rufu haruna kurespekta kuti vari papati. Chero nyika yatinorarama tine maripotsi akawanda evanhu vanofa vari pamafaro. Vamwe vanofa vachienda kumuchato, vamwe vanofa vachidzoka kumuchato, vamwe vanofa vachida kugirajueta, vamwe vanofa. Munhu wose anofa, hazvina basa nemundege. Tine maripotsi akawanda evanhu vakatofira mundege. Dai kunze uko kwainzi kune vanhu havafi kana vari ikoko, muchaona kuti kazhinji tinotozonzi bhodhi iri kuuya, iri kutotakurwa, iri kudzoka. Nemhaka yei? Dai kukwira ndege kwaita kuti vanhu vasafa, vanhu vakawanda vaigona kuikwira kuti vadzivirire rufu, but hakuna chinodzivirira rufu. Munhu wose anofa as long wakazvarwa nemukadzi. Bhaibheri riri kuti unofa. Saka vanofara, vane rugare, vanoti nhamo tinoinzwira kunext door kwedu, hakuna chavanoda vanochiwana, zvose zvavanoshuvira nemwoyo vanozviwana. Dai zvaidaro kuti vane mari zhinji vanochengeteka, tingadai tisina makuva evanhu vakaita mari inotyisa, but vose vakachererwa chikonzero, nguva yakakwana mukati meupenyu. Zvikanzi panapa, hwedza dzake dzizere nemukaka, mongo wamapfupa ake wakanyorova. Ndakagutsikana uye ndine kutenda, handina dhauti nezvazvo kuti zviro kwazvo kunyangwe hwedza dzemukaka mazama akazara, mai vasununguka mwana vasati vatomuyamwisa, mukaka uchakatowanda. Chero vayamwisa nguva duku, mukaka wakazara. Vanhu vanofa nemhaka yei? Nekuti bhaibheri rakazvireva. Zvoreva izvo kuti kakawanda mukati memisha yatinorarama tinonangana, ningi ndiye amuuraya, ningi ndiye adai. Zvinogona kudaro mukati mekurarama, but chinouraya munhu inguva. Munhu angaite zvaanoita, but kana nguva isati yakwana, Mwari vakabata, hapana zvinogona kuitika. Kuna vakawanda vakadya poison yaifanira kuvauraya, but munyasha dzaMwari vakachengeteka, vakatorarama. Saka bhaibheri riri kuitisa pachena kuti chinouraya munhu inguva. Saka kana iri nguva inouraya munhu, zvoreva kuti tinofanira kuchengetedza nguva yedu zvakanaka. Tishandise nguva yedu nenzira inoita kuti Mwari wekumusoro kudenga agokudzwa, uye isu vacho tigorarama zvinotaura kuti zviro kwazvo tinoziva kuipa kwamazuva. Uchaona kuti Muparidzi chapter 9 verse 10 zvichidzika inotoisa pachena zvikanzi kana uchiri pakati pavapenyu, zvose zvinowana ruoko rwako rwerudyi uzviite nesimba rako rose. Chikonzero kushiori kwaunoenda hakuna zivo iriko, hakuna anozoti kana ndafa ndo pandichadai, nekuti vakafa havana chavanoziva kunyeperana panyika kuti kana munhu achinge afa anodzoka ochengeta vana. Bhaibheri haridaro. The Bible and the Bible alone is our yardstick kana tafunga nyaya dzekunamata. Zvoreva izvo kuti kune wose hazvina basa kuti uri kuti muKristu uri panzvimbo ipi, but iyo nyaya yekutongotenda mukati maMwari. Isaya anototi 34:16 zvikanzi tsvakai pabhuku yaJehovha murave, nekuti hakuna tichashayiwa shamwari yacho, nekuti muromo waJehovha wakazvireva zvikamira saizvozvo. Saka mukati mezano raMwari, nekasikirwo kakaitwa munhu, nechikonzero chekuti munhu akatadza kubva mukati mebindu reEdeni, vakatitangira vakatadza, ndo pakapronouncwa kuti nekuti wadya uchafa zviro kwazvo. Saka vanhu vanofa zviro kwazvo, zviro kwazvo kutsimbidzira kuti munofa. But Satani unorwa neshoko raMwari, anoti hamuzofi zviro kwazvo, kureva kuti kufa ari kubvuma kuti panofiwa. Asi chaya ari nenharo nacho ndechekuti vanhu havafe zviro kwazvo. Saka kusafa zviro kwazvo kwaSatani kwaari kuisa pachena ndekwazvatinozoverenga nezvatinozoona zvinoraramika mukati memusha. Vanhu vakawanda vachiona zvipoko, vachiona magoritoto, vachiona zvakasiyana, kurongedzwa kwemukati medzimba nezvakadaro. Zvikanzi zvose izvozvezvo ndo zvairehwa naSatani mukati mebindu reEdeni kuti hamufe zviro kwazvo. Aiti kufa munofa, but hamuna sofe kuti fi, but vanhu vanofa, ndo chokwadi. Ndaona kuti kana uchida kugutsikana kuti zvechokwadi vanhu vanofa, tarisa mubereki akanga achida vana, achibhadhara fizi nenguva, achiita zvose, but kufa pakwakauya
haana kuzogona. Vana vakatanga kudzingwa chikoro, vamwe vakatosiyira chikoro panzira. Chikonzero, vakafa havana chavanoziva. Saka kana vakafa vasina chavanoziva, zvazvinoreva ndezvekuti munguva diki mukati mamakore atinawo tinofanira kuita zvinofanira kuitwa panguva yakafanira. Regai tinzwe kuti Mwari pane imwe nguva vanoti kudii. Ukaverenga 2 Kings chapter 20 verse 1, Mwari vari kutaura naHezekiya. Hezekiya paakanga arwara, Mwari vanorayira, vanotuma muprofita Isaya kuti Isaya, enda unoudza Hezekiya kuti iwewe hauchararami but wakufa. Zvawakufa tirayira nhaka yako zvino. Muchaona kuti Mwari havasi kuti ndine dambudziko rekufa kwemunhu nekuti simba rekumutsa vanaro, but Mwari vari kuti dambudziko rangu nderemunhu anofa asina kuisa his house or her house or her life in order. Nemhaka yei kana tikafa upenyu hwakaita manyamamire nerongo. Zvazvinoreva ndezvekuti pakudzoka kwaJesu hakuna kumuka kuti tichimukira upenyu, tichamukira kutongwa nekuti tinenge tisina kugadzira upenyu hwedu nhasi. Ndakambonzwa kakawanda vanhu vachiimba pamaungano erufu, vanhu vachiimba vachibvumirana kuti mumureverere kana mobvunzwa mozoti ainamata. But nyaya yekunamata haitsvaki kurevererwa, inotsvaka kuzvidayirira. Iwe pache zvako sedunga munhu ndiwe unozvidavirira. Hazvina mhaka chero vanhu vakapfeka uniform wafa, chero vakarega kupfeka uniform wafa. Hazvishanduri wafa, nekuti unofanira kuita sarudzo yako uchiri pakati pavapenyu kuti kana ndingarara zviri nani ndirare mukati meruoko rwaKristu. Nemhaka yei? Nekuti ndiye ane makii ekuti mutsa kana tichinge tafa. Zvakazarwa chapter 14 verse 12, ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti, vakafa vanofira muna She vakaropafadzwa kubva zvino hongu, ndizvo zvinotaura mweya, kuti vazorore pakubata kwavo kukuru nokuti mabasa avo anovatevera. Bhaibheri, shoko raMwari panapa riri kutotiisira pachena kuti nyika inogona kuti vakaropafadzwa ndevane tunhu twavo, vakaropafadzwa ndevasina chavangashayiwa panyika pano. But Bhaibheri, shoko raMwari riri kuti vakaropafadzwa vanofira muna She. Haritaure nyaya yokufira muchechi. Kuna vanhu vakawanda vanofarira kuti ndakafira muchechi, ndichazofira muchechi, ndichavigwa nechechi, zvose zvakanaka. But Bhaibheri riri kuti hazvina kukwana kufira muchechi usingafire muna She. Saka kufira muna She kugadzirisa ukama naKristu tichiri pakati pavapenyu. Chikonzero, chero ukavigwa muchechi papulpit, chero ukavigwa every shovel ichinamatirwa, iwe wanga usina kutendeuka, wanga usina kugadzira ukama naJesu. Zvazvinongoreva ndezvekuti hapana chinoshanduka, vanhu havo vakungoita. But isusu Bhaibheri ratisira pachena kuti anogadzirisa nyaya ndaanogadzirisa ari mupenyu. Kune dzimwe sarudzo dzatinogona kuita mukati meupenyu, but kune sarudzo yakachenjera yaifanira kuitwa nemunhu achiri pakati pavapenyu. Kuti zvinoda kugadziriswa mukati memhuri tichiri pakati pavapenyu. Mubvunzo wangu unoti, nhai mhanya, mashinga here kufa mhuri isina kubatana? Mashinga here kufa vana venyu vachiri kunyeyana, vana venyu vachiri kuvengana, vana venyu vasingataudzani, vana venyu vasingafambidzani? Zvanga zvakanaka semubereki kuti tisati tatofa tisiye vana vakagadzikana, tisiye vana vabatana, vana vachinhu chimwe chete. Zvikanzi tofa here kufa kwebenzi, kuti unofa wosiya paine zvinhu zvinonetsa vana. Kune vanhu vakawanda vakabata tunokuvadzisa vana. Ukatarisa mukati memisha kune vana vekuti kana akaenda akaroorwa vana vose vanodzoka, kune vamwe vasingatoendi. But izvozvo zvose zvimwe zvacho zvakakonzereswa nemhaka yekuti pane munhu akashereketa mukati memusha akabata. But Mwari havana mhaka nezvawakabata kumashure, havana mhaka nezvawakararama kumashure. But Bhaibheri, shoko raMwari riri kuti iro panapa zvikanzi
zvose zvinogona kuregererwa kana tikange tauya pana Kristu, nekuti ndiye woga anogona kuregerera. Mwari wedu vakatinakira, Mwari vedu vane nyasha nesu, Mwari vedu vane hanya nesu. Saka muchinjiko wakasumudzwa, chikonzero vakatambanudza maoko, zvikanzi uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa. Mukati meupenyu pane kuremera kuripo, takaremadzwa nezvinhu zvakawanda. Zvimwe zvacho takazvitora toga, zvimwe zvacho zvakangoitwa tisingatozivi, but Mwari vari kuti no, it's never too late. Nekuti kotoenda, takuenda kunofa, takuenda kunosiya dzimhuri, but tosiya here vana vasina kuiswa pavanofanira kuiswa. Kana kuine chinhu chatingaitira vana vedu chakanaka, kuisa vana vedu mukati maMwari, kurovedzera vana vedu, kuratidza vana vedu nzira inofanira kufambwa, upenyu hunofanira kuraramwa. Kana tikaita izvozvo, muchaona kuti tinofa kunyange nesu vacho tinenge takadekara. Ende Jobhu paari kutaura, ari kuti mazuva haana kuwanda, saka zvinhu zvakawanda ndo zvinotambiswa, but zvisina kuwanda hazvitambiswe nemhaka yekuti zvinopera. Gaititaurirane mudikani kuti mashomekero akaita mazuva anotsvaka kuti tigadzirise zvinhu nguva ichiripo, mukana uchiripo, nekuti mukana wako ndinhasi, mukana wako ndizvino. Nekuti kutodoka kwaro hatitozivi kuti rakatakurei, pakunoedza hatitozivi kuti mazuva akatitakurira chii. Pati chinhu chakakosha ndechekuti nguva yacho yawatozvinzwa, nguva yacho yawatoona mukana iwoyo. Bhaibheri shoko raMwari riri kutongotisira pachena zvikanzi iwoyuyu ndiwo mukana wekuti tidzoke kuna Kristu, zvisinei nezvakabatwa, zvisinei nezvakaitwa mukati meupenyu. Mwari venyasha vachitibatsira vari kuti dzokai kwandiri, nekuti ivo voga ndo vane simba rekuti zorodza, ndo vane simba rekutiitira zvakanaka. Regai tinzwe panapa kuti Mwari vachine hanya here, nekuti ndakazvibata kubva kare, ndakatozviita kubva kare, nyongano ichoripo yakabvira kare. But panapa tinzwe kuti Mwari vari kuti kudii, vari kuti here hazvichagoneki, vari kuti here zvarema. Hande pana mabasa evapostori chapter 17 verse 30. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva, asi zvino unorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke. Bhaibheri shoko raMwari panapa riri kuti it's never too late, zvisinei namakore atakatora, zvisinei nenguva dzakareba dzatakatambisa upenyu, but iko zvinezvi we can put our lives in order. Nemhaka yei? Nekuti Mwari vatipa mukana. Imagine dai rufu rwakasvika zuro, rwakasvika marimwe zuro, neupenyu nemamiriro azvakaita usina kugadzirisa. Ndiri kutaura nemi baba, ndiri kuti mashinga here kufamba paine vamwe vana vasipo pamba, vasingazikanike, mai vachitovhairawo vachiti ndodangwe, but kuine vamwe vana vari kudondo. Zvanga zvakatinakira to put our houses in order, to put our lives in order. Nemhaka yei? Nekuti hazvingoperi nekuti tafa. Kutongofa kweupenyu inotongorikoma mukati meupenyu. Hakuna sentence inopera nekoma, but sentence inofanira kupera nefull stop. Saka kana tafa ingorikoma yeupenyu yaitwa, but pane kumuka kana Jesu achinge auya. Kufa tose tichafa, but chakakosha ndechekumuka, nekuti kumuka kwedu tichamukira zvakasiyana siyana. But zvanga zvakatinakira kuti kana tingamuka, dai tingamukira kuruponeso, dai tingamukira kukuponeswa. Izvozvo hazviitwe nekuti vakuru vechechi vanamata parufu, hazviite nekuti every shavel yanamatirwa, but chinoita kuti tigomuka kana tichinge tafa, tinomuka nekuti takagadzirisa ukama hwedu naJesu, ende Jesu ari ndiye anogona kumutsa vakafa. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatiitira zvakanaka. Inogona kunge iri sarudzo yako kuti mukati menguva ino, Mwari ndibatsirei, ndipei simba. Chiberekerwo handikwanisi kugadzirisa vana vangu, chiberekerwo handikwanisi kugadzirisa upenyu hwangu nekuti hwakanyongana, upenyu hwangu mapepa, but Mwari vari kuti kunyange zvakadaro ndinogona kudzoredzera upenyu hukamira panzvimbo yakanaka. Kana uri munamato wako, sumudza ruoko rwako tive nenguva yekunamata. Mwari atipe simba, wopinda mukati meaction, kutanga kugadzirisa. Mwari ari mubatsiri mukati meupenyu hwedu. Ngatinamatei.
Baba vedu vari kumusha kumusoro kudenga, toda kukutendai mukati medzinonguva dzamatipa kuti tipinde mukati menguva yekunamata. Tinokudza zita renyu nekukupai mbiri nekuda kweshoko ranga riri pakati pedu. Tibatsireiwo rude nemwoyo yedu, tinzwisise kuti nekukasika tinobva panyika. Jehovha, kana tingabva tibatsirei tigone kurarira mukati meruoko rwenyu, nekuti isu tine shuviro yekumuka parumuko rwapakutanga. Rangariraiwo vana venyu vari kuda kugadzirisa dzimba dzavo, vanoda kugadzirisa mhuri, vanoda kugadzirisa upenyu, kuti kana imi muchionekwa nemakore kunyange tarara muzotimutsa. Jehovha, tinonamata tichikumbira simba kubva kwamuri. Kana mungauya tiri vapenyu, dai mungazowana kutenda matiri. Kana mungauya tarara, bvumidzai tirare mukati meruoko rwenyu, tigozomuka parumuko rwapakutanga. Zita renyu rikudzwe kubva zvino kusvika nekusingaperi. Tanamata nekutenda. Amen. Ndikufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika pawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here, ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumaneru zuwa rawira, nomukanda ponesa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuani wemweya. Nyerezi yakupenya ingawe yangu, pamusi unachisa kwazo. Ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumaneru zuwa rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara ususu wa Jesu, nomuparokodzo narine. Zvichandifadza mushawe ndarama, kuti ndikawana nyerezi. Chiremba ndichawana nyerezi here. Chiremba mumaneru zuwa rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara kuona usu wa Jesu, nomuparokodzo narine. Zvichandifadza mushawe ndarama, kuti ndikawana nyerezi. Chiremba ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumaneru zuwa rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa nenyerezi here. Chiremba mumaneru zuwa rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Musi wakakisisa apondaka musaruta, moyo wangu wafarira, wari wangu namponesi. Wona
rufaro Jesu wandisamba moyo Wona wandidzidzisa kurinda Wona nekufara kundamata Usiwe rufaro Jesu wandisamba moyo Rapera basa kuru Wona ndiri watenzi ewangu Andifu tatewera tafaramu Bokudaitwa Wona Mose rufaro Jesu wandisamba moyo Wona wandidzidzisa kurinda Wona nekufara iko kunamata Usiwe rufaro Jesu wandisamba moyo Zorora Ramoyo Fongane Neizhiro Wosa Sapata Tsane Benatenzi Tiemune Shiro Jese Wona Mose rufaro Jesu wandisamba moyo Wona wandidzidzisa kurinda Wona nekufara iko kunamata Wona Mose rufaro Jesu wandisamba moyo Wona wandidzidzisa kurinda Wona nekufara iko kunamata Mose rufaro Jesu wandisamba moyo Tenzi andinangisen Fumate pasipa Ndinochema kupinda Mudanga kumsoro Mutsambare umambo Wenyuwe kudenga Mundiudze mponesi Kutinda kanyorwa Ndinoda kuziva Kutinda kanyorwa Mutsambare upenyu Gerenda kanyorwa Tenzi zvitadzo zvangu Zvawanda sejecha Asi ropa renyu Rinondiponesa Zvechidzidzo chenyu Chanyorwa mutsamba Zvitema zvakatsvuka Ndinozvichenura Ndinoda kuziva Kuti ndakanyorwa Mutsamba reupenyu Here ndakanyorwa Musha wakanakisa Dzimba dzekupenya Nevanhu vane mbiri Nenguvo dzachena Hakuna zvakaipa
izo zinopinda ngirozi zinorinda erenga kanyorwa dinoda kuziwa kutinda kanyorwa mutambare upenyu erenga kanyorwa dinoda kuziwa kutinda kanyorwa mutambare upenyu erenga kanyorwa dinoda kuziwa kutinda kanyorwa mutambare upenyu erenga kanyorwa. Apo pasara pena tindo yenda kumusha uko kufa kuno teka kusafa onandi chamzi wampone si apo achazo ya iye anoti kashira mbubusha onandi chamziwa onandi chamziwa ona apoti chazo miranda na iyendi chamziwa onandi chamziwa onande mata zimboma oko ake ondi chazo fara kwazo kuona uso wake dekupenya kwema zeso wake moyo wangu kumkuza gerudo werembuza anondikasira kusha kumsoro onande chamziwa onande chamziwa ona pondi chazo miranaye naiendi chamziwa ondi chamziwa nemata zeboma oko ake onandi notondera awo madekami wakafa kutengerudu tapatsana nawo apo Jesu auya nawo tichasangana asiti chatanga kuona Jesu enende chamzewa onande chamzewa ona pondi chazomira naye onande chamzewa onande chamzewa onande ematate boma oko ake ona achande tungame kopenda mazambara apote singazo beurombo dechaye banevesere yorore kufara asindi chatanga kuona Jesu enende chamzewa onande chamzewa ona apondi tichazo miranaye naiyende chamzewa onande chamzewa ematra zeboma oko ake enende chamzewa onande chamzewa ona apondi chazo miranaye naiyende chamzewa onande
chamuzewa, nema chanzebo